Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakachena, content inokodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuti asai nekurumidza kubhadhara rent. Zvamanje VaMutsvangwa. Comrade Mutsvangwa vazarura huru, vavhura hombe. Pakashata sezvamunoziva nezuro kwakune press conference kuzanu PF pavaisimbisa zigi vachitaura kuti zvakamira so, but pakudaro vakazongobuda musaga vakataura kuti zigi this time rine power kudaro makaona president vachinoona kuti rakabhekwa negoridhe kumareserves vachiriona goridhe vabva vatsanangurira kubiwa kwakaitwa goridhe nemaarabs. Kutsotswa kwakaitwa VaMangudya naVaMugabe nemaarabs. Nyaya iyi ihombe ene nyaya iri kuita noise paX zvekutodaro. Pakashata sezvamunoziva panapa tofamba nedingindira rinoti umbowo tinongotora touya nazvo mozvionera motaura kuti vayatsotswa goridhe kana kuti vaitengesa goridhe. Noti nyaya yacho ine kaufani mukati handizoziva hangu kuti unofungei, maonero anosiyana, saka tisingatambise nguva rikatijambire muumbowo even kana kukoti baba ronzi umbowo hwaunawo ndehupi, wotaura kuti aiwa judge, this is the evidence that I have. Saka ndo umbowo hwandinawo panapa, muzvinzwire vachidura vega pachena mabirwo kana kuti matengeserwo kana kuvharwa kwaiitwa VaMugabe naVaMangudya nenyika dzekuarabhu nemaarabians. Rekatidakirwa zvakire tipinde muvhidhashe, but tisatapinda muvhidhashe ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Saka without wasting much of your time, let's get into the video and see how far is too far here. Right, let's go. The other exciting thing which I'm calling you for is the introduction of the ZiG as the new currency of Zimbabwe. We had the occasion where the new Reserve Bank Governor, Dr. Mshayawan, and a seasoned banker of many years, came before the nation to announce the arrival or the launch of a new currency, the ZiG. To underscore the support of the ZiG, by gold, and I'll go to that. The president made sure that he took a tour of our gold vaults to demonstrate to the general Zimbabwe public that the structured currency we are bringing, which is based upon gold, the gold is actually there. I want to take you a little bit, you are young, but this is a true story. Sometime in 2014, I believe. Right. Anzi, dakudzorera kumashure mbichana. And this is a true story. Batai mazwi. This is a true story. But tisatapinda ku true story. Mukuru hanzi akaenda ega
kunozvionera kuti goridhe ririko here zvemashuwa. Why? Simply because aiwa mukuru anganzwa nekuvharwa nekubhaizwa nevakomana ava kunzi aiwa goridhe ririko, zvinhu zvakamira zvakadai kusvikira azotaura ega mukuru akati kudhara ini ndaingosiya vanhu vachidai, but this time I decided to go and see for myself kuti goridhe racho rimboripo here, nekuti kudhara vanhu vachitibira musoro yambuya wayo vachitibira handitika. Saka mukuru akanozvionera goridhe kuti riripo handitika. Saka enye zvitakupinda mutrue story. Kana usiri kunakirwa nenyaya yemusoro yambuya yako, tikadzoke kumashure unyasonzwira true story. Batai mazwi uye futi vanoti ndinotaurisa musoro yambuya yako. Young, but this is a true story. True story. Sometime in 2014, I believe, we were at a ZANU-PF conference in Chinhoyi. Kuchinhoyi. The former president of the First Republic comes out before the membership of the party, 6,000 to 7,000. He says we had our gold reserves. Then the Americans imposed sanctions. Then we were short of US dollars. As we were short of US dollars, our Reserve Bank governor then, I won't mention the name, these days I'm not mentioning names. Right, our Reserve Bank governor then, ndiani kuangari mapataki panguva iyoyo. Isitofamba nedingindira rekuti chii? Umbowo. John Panonetsa Mangudya, born 5 October 1963, is a former governor of Reserve Bank of Zimbabwe. He was appointed in March 2014 by then Zimbabwean President Robert Mugabe. Saka zvekuzofamba uchitaura kuti hola anenge achiudza vanhu nyaya dzekunyeba chino wazvionera wega kunzi ari kunzi by former governor panguva iyoyo ndiani. Rekatidzokere kuklipi redu muzvinzwire. Hanzi handitaura redu mazita, tisataure mazita, but isusu totaura mazita. Mazvionera kunzi VaMangudya ndo vaimhanya chino naMugabe naika. Our Reserve Bank governor then, I won't mention the name, these days I'm not mentioning names. Our Reserve Bank governor then engaged outsiders with excess of US dollars in the Arab world. They sell oil. So they sell oil in US dollars, which is what supports what is called the petrodollar. So they said, we can give you US dollars to the governor, who went back to his principal, but on condition that you back it, you support it with your gold. So it was agreed that we exchange our gold reserves then for US dollars. But the transaction to be complete, we exchange our gold reserve then for US dollars. In short, pachishona ghetto youth takamhanyisa goridhe redu tikapiwa ma-US dollars. Takatengesa goridhe, ma-reserve edu goridhe tikapiwa ma-US dollars. Kwete to exchange, pakatengeswa. Ndozvorurambwa nemukuru manje kuti ayewa dauriona goridhe iroro kuriona kuti ririmo here nekuti rinozotengeswa futi asingaziye but ma1. Saka hanzi we exchange chirungu takatengesa. You support it with your gold. So it was agreed that we exchange our gold reserves then for US dollars. But the transaction to be complete, the Arabs demanded or requested that the gold move from our own vaults outside of the country to where they can see the gold themselves, which our former governor duly obliged.
VaMangudya. The story gets murky after that, according to the former president. The gold reserves are gone, the US dollars don't come. Right. Hanzi nyaya yacho painozongoperera inozongopera zviri fani zvisinganzwisisike. Mareserve gold aenda, US dollars haasi kuuya. Ndofunga pamwe magoridhe ranga raperawo, ranga risingachaende. Saka kuti mari irambe ichiuyawo haizouya kana supply pasisina handitika. Saka ndonyaya yanga ndangokubatirai kuti ndikuratidzei kuti goridhe raifamba sei, rairohwa zheti sei, kana kuti raibiwa sei, kana kuti raivharwa sei. Zvawafungawo kuda kushandisawo zvazvako izvozvo. But ndikutaurira kuti umbowo ndakuratidza kuti goridhe raitorwa richiendeswa kuArabic countries richiexchangewa for US dollars. Saka iwe wakazoda kutuka, wakazoda kutaura zvekuti chii soro yambu yako. Ndapedza newe. So ndo nyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, aiwa hapana munhu watinoshora, hapana munhu watinoseka. Mafans angu, mafollowers angu ese ndinokudai kuti misoro yambu yako just a joke. Tichingotamba zvedu, tichitandara zvedu, tiri panapa pachitubu handitika. Saka ndizvo zvizvi maakuziva kuti goridhe raifamba sei, raibiwa sei, kana kuti raivharwa sei. Pamadhiri hapana munhu asingavharwewo. Unotombovharwa, even wakatombovharwawo paZimex, watombovharwawo paGulf handitika. Saka VaMangudya naVaMugabe vakavharwa, hatingazoti vakatengesa zvedu, vakavharwa kuti zvireruke handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera handitika. Hava wana.